tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka. Haleluya. Uye kuti makafamba nesu, mamuchifamba nesu pazvidzidzo zvose zvatiri kukupai zverapsody. Tine zvinhu zvakawanda zvatiri kudzidza mubhuku rerapsody. Svondo irori rapfuura irori takabata nyaya dzakawanda dzakasiyana siyana dzatinoziva kuti kana mukagona kuramba muchifamba nadzo, mukadziverenga, mukadzidzidza, mukadzinzwisisa, kunamata kwenyu kunoshanduka. Haleluya. Kunamata kwenyu kunoshanduka. Ndoda kutenda mufudzi Kristu zvikuru nokuda kugara vachitipa zvidzidzo izvozvi, zuva rimwe nerimwe. Hapana zuva rinopfuura ratinenge tisina zvidzidzo izvozvi, saka tinoda kuvatenda zvikuru. Haleluya. Tichiri mumwedzi wekurumbidza Mwari, takatokuzivisa izvozvo, tichiri mumwedzi wekurumbidza Mwari, asi svondo ino ndo svondo yokupedzisira mumwedzi imomo. Tinotenda Mwari nokuda kutifambisa nokutitungamirira kwavari kuita ikoko. Haleluya. Asi sezvo tinogara tichikutaurirai shoko ratinenge tapiwa romwedzi haringogumiri pamwedzi iwoyo, asi tinofamba naro, tinoenda naro, tinoramba tichipfuurira mberi naro. Ninguva tova mutoro watava nawo, chava chiropafadzo chatava nacho, chatava kupinda nacho mwedzi inenge ichitevera namakore anenge achitevera. Takanga tiri kuverenga muna mapisarema e140 kwanza. Haleluya. Imbirai Jehovha rwiyo rutsva nokurumbidzwa kwake paungano yavatsvene. Israeri ngaafarire kwazvo musiki wake. Vana veZioni ngavave nomufaro namambo wavo. Ngavarumbidze zita rake vachimutambira. Ngavamuimbire nziyo dzokurumbidza nengoma nembira. Haleluya. Takanga tiri kutarisa zvinhu zvakakosha zvatinofanira kungwarira pakurumbidza kwedu Mwari. Takataura pamusoro pekuimbira Mwari nziyo itsva. Takabata ipapo chikurudzira chiti Mwari vanoda kuimbirwa nziyo itsva patinenge tichiwedzera kunzwisisa nokuziva shoko raMwari. Nerumbidzo dzedu dzinofanira kunge dzichishandukawo, tichigona kuvarumbidza nenzira itsva, namashoko matsva, nenziyo itsva. Svondo rapera takataura kuti unofanira kunakirwa nechikristu chako, unofanira kunakirwa naMwari wako, unofanira kufara muna Mwari. Izvozvo zvinokubatsira kurumbidza Mwari, zvinokubatsira kunyatsorumbidza Mwari pachokwadi. Asi pisarema iri rinoenderera mberi richitaurira pandima ye3 kwai ngavarumbidze zita rake vachimutambira. Haleluya. Ngavarumbidze zita rake vachimutambira, uye ngavamuimbire nziyo dzokurumbidza nengoma nembira. Haleluya. Toda kutaura pamusoro penyaya yokutambira Jehovha, yekutambira Mwari mukurumbidza Mwari. Nokuti chinhu chinofungwa nevanhu kuti vanofunga kuti kutamba uchidzanira Mwari uchidii ndokurumbidza Mwari. Aiwa, hakusi.
mufudzi Kristu vanotori nechidzidzo chavakatipa musi womuvhuro, vachitidzidzisa nokutitaurira pamusoro pekutamba ikoko. Regai titarire chidzidzo ichocho, nokuti kutambira Jehovha vakatitsanangurira kuti kunge tichitamba tichidikitira, tichitamba tichiti tinotambira Mwari pakumurumbidza kunotokanganisa kurumbidza kwedu. Isu maFilipi 3:3 inotitaurira kuti isu tinonamata Mwari mumweya. Hatichanamati Mwari tichishandisa miviri yedu yenyama, taakunamata Mwari mumweya. Mweya yedu ndio inonamata Mwari, ndio inorumbidza Mwari. Saka kazhinji kana vanhu vachitamba zviya vachiti vari kurumbidza Mwari vachitamba, chinenge chiri kuitika ndechokuti vari kunakirwa nengoma iri kurira, vari kunakirwa nomumanzi uri kurira. Ukadzima mumanzi wacho, ngoma ikamira kurira, vanobva vamira kutamba, kureva kuti vanga vasiri kutambira Mwari, vanga vachitamba mumanzi. Kutamba kwaungaitira Mwari kutamba kusinei nemimanzi. Ndoona kuti kana munhu akafara zviya, unoona kuti tarirai matambiro anoita munhu kana akafara, pasina chiri kurira, pasina ngoma iri kurira, asiri kuimba, asiri kudii, akafara, anongoita zvokuuruka-uruka. Haaiti zvokutamba seanotamba ngoma, anongoita zvokuuruka-uruka. Mweya wake unenge wafara, simba rinenge rapinda munyama yake, akungokwakuka nomufaro. Ndo kutamba kunogona kuitwa nomunhu anonamata, ari kurumbidza Mwari. Mweya wako ukange wafara, matambiro aunozoita haasi ekutamba ngoma, ndeekuuruka-uruka uchitamba. Asi ukaona uchitamba zvakarongeka nokudii, hausi kutambira Mwari, uri kutamba ngoma. Kureva kuti pfungwa dzako dzakanyanya kuinda kungoma, nokuti haudi kubuda mairi, uri kuda kufambirana nayo, hausi kuda kupotsana nayo. Saka pfungwa dzako dzinenge dzanyanya kuinda kungoma, dzatobva pana Mwari. Saka mufudzi Kristu vanotidzidzisa vachitaurira kuti kutamba kunowanza kuitwa navanhu mumasangano vachirumbidza Mwari kunotobvisa pfungwa dzavo pana Mwari, kunotobvisa mweya yavo nemeso avo pana Mwari, koisa pfungwa dzavo pangoma iri kurira. Saka Mwari havasisirivo vakuwana rumbidzo, maakungonakirwa henyu muri ipapo, muchiti muri kunamata Mwari izvo kana hamusi kunamata Mwari. Haleluya. Kuna vamwe vasingatogoni kurumbidza Mwari kana pasina ngoma inorira. Vanototi hatikwanisi, kureva kuti ungagosakwanisa kurumbidza Mwari nokuti hapana ngoma iri kurira sei. Chauri kuda ingoma here kana kuti ndiMwari. Saka tofanira kungwarira izvozvo. Regai ndingotarira mashoma avanotsanangura muchidzidzo chavakatipa musi womuvhuro. Kwai nzira chaiyo yekurumbidza Mwari nayo. Woverenga muna 2 Samuel 6:14, Dhavhidhi akapfeka efodhi yomucheka akatamba pamberi paJehovha nesimba rake rose. Kwai kune vanhu vakaverenga ndima yatavhura nayo vakangofunga kuti Dhavhidhi akanga ari kungodzana chete, saka vanobva vadavo kutamba saDhavhidhi, vobva vatanga kudzana vachidikitira. Kwete, Dhavhidhi aitungamirirwa naMweya Mutsvene. Zvino mukoko waMwari wakanga uri kuunzwa muguta raDhavhidhi. Ndima yatavhura nayo inobva yati Dhavhidhi akapfeka efodhi yomucheka akatamba pamberi paJehovha nesimba rake rose. Dhavhidhi akanga akapfeka nhumbi dzevapiri. Ndizvo zvinotaura ndima iyi, kureva kuti Dhavhidhi akanga ari kuita basa revapiri. Saka basa raakanga ari kuita rakanga riri repamweya. Zvekare Dhavhidhi akanga ari muvoni, aiona zviri mumweya. Saka akanga asiri kungodzana. Mweya Mutsvene ndivo vakanga vari kumurayira zvekuita. Akanga asiri kungotamba zvekufara. Shoko rinoti kutamba iri rakaturikirwa kubva kushoko rechiHebheru. Shoko rechiHebheru racho nderinoti kara. Harirevi kutamba ngoma, rinoreva kuuruka-uruka, uchizeya, uchiita semwana mudoko. Saka ndo matambire aita Dhavhidhi. Anga asiriwo kutamba ngoma. Nokuti patinonzwa kuti Dhavhidhi wakatamba apa, vanhu vanofunga kuti waitamba ngoma. Wanga asiri kutamba ngoma, wanga ari kutamba zvokuuruka-uruka. Kwanzi matambiro akadai ndiwo akaitwawo naJesu. Tinomaona muna Luka 10:21. Bhaibheri rinoti mweya waJesu wakabva watanga kufara. Shoko rokuti kufara iri rinoturikirwa kubva kushoko rechiGiriki.
shoko rechigiriki racho nderinoti agalio, rinoreva kuuruka uruka uchiita semwana mudoko. Izvi ndizvo zvakanga zviri kuitwawo naDhavhidhi. Akanga asiri kutamba ngoma, asi vazhinji havanzwisisi izvi nhasi, saka vanongotamba ngoma chete. Asi zvinonzi Dhavhidhi akatamba nesimba rake rose. Mashoko aya anoturikirwa kubva kushoko rechihebheru zvekare. Shoko racho nderinoti oze oze. Izvi hazvirevi kuti Dhavhidhi akanga ari kudzana zvekudikitira, kwete, rinoreva kuti akatamba akapfeka nguo dzaMwari dzose, akatamba nenyembe dzake dzose. Haleluya! Saka panonzi Dhavhidhi wakatamba nesimba rake rose, simba rinotaura ranga riri simba roushe hwake, kwete simba renyama yake. Wakatamba nenyembe dzake dzose. Saka hazvirevi kuti Dhavhidhi wanga ari kudikitira achidzana nesimba rake rose, nokuti vamwe vanongoperera ipapo. Wadzana, wadikitira, kurumbidza Mwari chaiko chaiko hapana. Haleluya! Unofanira kudzidza kuti panenge patinenge tichiimba tichirumbidza Mwari paya, Fuzi Kristu vakatidzidzisa kuti unofanira kudzidza kumira panhu pamwe chete, usingatambi ngoma, pfungwa yako isiri kungoma, asi pfungwa yako iri pana Mwari, uchiimbira Mwari. Kuimba kwako kuri kutaura mashoko kuna Mwari. Uye kazhinji ukange uchiimba saizvozvo, dzimwe nguva unonzwa mumweya mako kufara, zvokuti unozongoonawo kungouruka uruka. Kazhinji kacho kutouruka uruka kwacho kunenge usingatombofambirani nengoma iri kurira. Hakunei nengoma, nokuti kuri pakati pako naMwari. Ngoma haimo munyaya iyoyo. Asi ukaona zvazvengoma, zvokutsvaka kufambirana nengoma, pfungwa dzako dzatobva pana Mwari, dzatova kungoma. Haleluya! Mwari havadi kurumbidza kwakadaro. Kwai ano ava mazuva ekupedzisira. Mweya waMwari kwai sungano itsva inotipa shoko rinotsanangura kutamba uku. Shoko racho nderechigiriki, nderinoti agalio rataona riya. Rinoreva haro kudzana, asi mweya wako ndiwo unenge uri kukudzanisa kudai. Saka hakusi kutamba ngoma. Kutamba ngoma kunovhiringa mweya wako, kunoita kuti usagona kunatsa kuremekedza Mwari, kunoita kuti usagona kuvanamata nomazvo. Pfungwa dzako dzinenge dzangova kungoma inorira, dzinenge dzabva pamweya wako, dzinenge dzava kungotsvaka kufambirana nemumhanzi. Saka dzinotorera mweya wako simba rose, asi vakawanda havanzwisisi izvi. Ano ava mazuva ekupedzisira. Mweya waMwari vava kutitaridza nzira chaiyo yekurumbidza nayo Mwari. Vatsvene havachafaniri kungotamba ngoma mumasangano avo. Mazuva ekutamba kwakadai akapfuura. Saka tingava tiri kunamata Mwari, tinofanira kuvanamata nemweya yedu. Izvi ndizvo zvatinofanira kuita nguva dzose. Ndizvo zvatinoona muna vaFiripi 3:3 inoti, nokuti isu tisu vekudzingiswa chaivo, tinonamata Mwari nemweya yedu, tinofarira muponesi Jesu, uye hatimbi nemabasa enyama. Zvekare Johani 4:23 kusvika 29 inoti, Baba vane vanhu vavari kutsvaka, ndivo vavava kuda iko zvino. Ava vanhu vanovanamata, asi vanofanira kuvanamata mumweya, vanofanira kuvanamata muchokwadi. Vanhu ava ndivo vavanoda kuti vavanamate. Mwari mweya, saka vanhu vangada kuvanamata vanofanira kuvanamatavo mumweya, vanofanira kuvanamata muchokwadi. Haleluya! Ndokunamata kwatinoita. Mweya yedu ndo inofanira kunge ichinamata. Haleluya! Ndofunga kuti wabata izvi, uye wafanira kutanga kuzvidzidzisa kuti panorira ngoma paya, panorira mimhanzi, tiri mumasangano patichinamata Mwari, hauchangotangi kutamba uchiteera mumhanzi iwoyo. Unomira, uchitanga kunamata, uchitanga kurumbidza Mwari, uchirumbidza Mwari kudaro. Kana mweya wako ukange wanzwa kuviruka nokumufaro, uchaona kuti chaunozongoita ipapo kukwakuka. Haleluya! Kana uchida zvokutamba, unotamba kumitambo kwete pakurumbidza Mwari. Haleluya! Regai tinamate. Baba, ndakutendai nezita raJesu Kristu. Ndakutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandasangana naye pamunamato uno. Nditaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo muzita ramambo Jesu Kristu. Nokutendai nokutidzidzisa zvinhu zvitsva. Ndakutendai nokuvhura mweya yavo kuti vanzwisise shoko renyu, vanzwisise zvamunoda imi,
vagozviita nezita rajesu kristu, vagoshandura nzira dzavanoshandisa kunamatai nokurumbidzai. Vakunamatei mumweya, vakunamatei muchokwadi. Vanonyengeterera mumwe nomumwe anogona kunge asiri kunzwa zvakanaka, ndichirayira kuporeswa kwenyama yake. Ndodzinga mweya yetsvina, ndodzinga mweya yezvirwere, marwadzo ese ndinovarayira kuti amire nezita rajesu kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatisanganei musvondo rinouya. Morangarira kuti svondo inouya ndo svondo yekutanga kwemwedzi wa10. Haleluya. Saka munouya makagadzirira tichange tine chidyo uye tichipa mipiro yedu yenhendo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tendeka
makomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu, saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva, ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza Daily Devotional, subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.